Ndinoda kukuchingamidzai mhuri yeZimbabwe pamwe chete nevateereri veRadio Zimbabwe. Ndinoda zvekare kuchingamidza vatendi vose vakatenda kuna Kirisitu Jesu. Ari kutaura nemi mangwanana ano ndinoitwa Reverend W Zuze veAFM in Zimbabwe Chitungwiza West Province Overseer. Regai mangwanani ano ndinoda kuti tigoverane shoko raMwari randichatora kubhuku raExodus chapter number 3. Tichaverenga kubva pavhesi number 9 kusvika pavhesi number 12. Shoko raMwari rinoti iro, Zvino tarira kuchema kwavana vaIsraeri kwasvika kwandiri. Ndaona kutambudzika kana kuti kutambudza, kutambudzwa kwavo navaIjipita. Naizvozvo zvino uya ndikutume kuna Faro kuti undobudisa vanhu vangu, vana vaIsraeri, muIjipita. Zvino Mozisi akati kuna Mwari, Ini ndini aniko kuti ndiende kuna Faro ndibudise vana vaIsraeri muIjipita here? Akati, Zvirokwazvo ndichava newe, hechi chiratidzo chokuti ndakutuma. Kana mabudisa vanhu vangu muIjipita, muchanamata Mwari pagomo rino. Regai tinamate. Baba, ndinokumbira nyasha dzenyu kubata mwoyo nendangariro dzavana venyu, kuvhurwa ndangariro dzavo, varegedze kupofomadzwa meso newakaipa. Ngavazarurirwe kuzodza kwenyu kuve pamusoro pangu. Mundipe mazwi namashoko akaringana mumwe nemumwe ari kuteerera izwi renyu panguva ino muzita raJesu. Amen. Regai nditi musoro wenyaya wandichafamba nawo unoti iwo kuzviratidza kana kushanya kwaJehovha kuvanhu vake. Regai nditi vana baba nana mai, vakomana nevasikana, Jehovha une mwaka waanopota achifamba nawo. Mwari havangofambi fambi, ndizvo muchiona munyika Matigere tinosangana namatambudziko akasiyana-siyana. Tinosangana nezvinhu zvinoita kuti tisvike panguva yekubvunza kuti nhai Mwari variko here zvakati nezvakadai zvichiitika munyika. Regai nditaure kwatiri hama neshamwari kuti Jehovha Une mwaka waanofamba mauri. Shoko raMwari rinoti iro kubhuku raVaGaratiya chapter number 4 kubva pavhesi number 4 kusvika pavhesi number 7 pakuzara kwenguva Jehovha Mwari vakapa mwanakomana wavo mumwe chete woga Kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa, asi ave neupenyu husingaperi. Jehovha une mwaka usina kutanga chete muNew Testament, asi wakatanga kubva kare patinoona mwaka yaanopota achizviratidza, yaanopota achishanya, yaanopota achiburuka achizviratidza kuvanhu vake. Zvino pano pataverenga, NdiMozisi ari kusangana naJehovha. Asangana negwenzi riri kupfuta moto asi gwenzi risingaperi. Zvaita kuti Mozisi paari kufudza makwai aatezvara vake ari mugomo rinonzi Horebhi, anoshanya woenda pagwenzi iri. Paanosvika pagwenzi ndopaanoona Gwenzi richiita zvaasati akambojaira, zvaasati akamboona. Yaiva tsika yekuti mudesert panguva iyoyo maipota muchiita mimwe moto yaingopfuta. Asi chashamisa Mozisi pano ndechekuti gwenzi riri kupfuta asi harisi kutsva kana kuti harisi kupera. Zvaita kuti Mozisi ashamisike aswedere pedyo. Hamba apa ndiJehovha Mwari vasvika patai yavari kuda kuratidza Mozisa, vasvika panguva yavari kuda kuratidza Mozisa kuti ndashanyira vana vangu vaIsraeri, ndatenderera ndikapinda Ijipita ndikaona zvavari kusangana nazvo. Vasangana nekuomeserwa, Vasangana nekutambudzika, vasangana panguva yakaoma, asi vari panguva yakaoma iyoyo, ini pandashanya, ini pandatarira, ini pandapoterera, ini pandapinda mudzimba dzavo, ini pandapinda mudzimhuri dzavo, ndanzwa kuchema kwevana vangu. Saka Mwari vanoti kuna Mozisi, Huya pano ndikutume kuvana vaIsraeri vari kuchema nekuda kwamatambudziko avo avasangana navo. Mangwanani ano regai nditi kwauri iwe une dambudziko rakasiyana-siyana ratarisana neupenyu hwako, regai nditi kuna Jehovha Mwari anopota achishanya, Mwari anopota achishanyira vanhu vake. Kana avashanyira, anotarira mamiriro akaita upenyu, mamiriro akaita dzimba, mamiriro akaita mhuri, mamiriro akaita nyika, mamiriro akaita ugaro kana kuti magariro atinenge takaita. Zvino Mwari kana vashanya havagumire ipapo chete, vanosvika panguva yavanotsvaka munhu wavanoti kana ndakuda kuita zvinhu panyika handingoite ndiri ndoga, ndinobata ndinosangana nemunhu wandinoda kuratidza simba rangu. Zvino Mozisi ari kuona simba raMwari pagwenzi. Zvino aona simba raMwari pagwenzi, unosvika pataima yaanoudzwa naJehovha, panguva yaanoudzwa naJehovha, Chienda Ijipita, ndinokutuma kuIjipita, nekuti ndaona dambudziko ravo, ndanzwa kuchema kwavo, ndaona kuomeserwa kwavo, kutambudzwa kwavari kuitwa navaIjipita. Regai nditi kwauri hama yangu, Pana Mwari ari akashanya, kuna Mwari anogara achishanya, anotarira mamiriro akaita zvinhu mumba mako, anotarira mamiriro akaita marriage yako, anotarira mamiriro akaita kubasa kwako, anotarira mamiriro akaita zviri kuitika zvauri kuitiswa navavengi vako. Anotarira Mwari zvaari kuona zviri kuitwa navavengi vako. Zvino kana atarira, haasiye zvakadaro, anotumira mudzikinuri. Zvino pano nguva yekutanga akatumira murume anonzi Mozisi kunoburitsa vana vaIsraeri munyika yeIjipita. Zvino pano regai nditi mwaka uno Jehovha Mwari vaona kutambudzika kwenyika. Shoko raMwari Johane chapter number 3 paverse number 16 inoti Mwari vakada nyika vakapa mwanakomana wavo mumwe chete woga kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa asi ave neupenyu husingaperi. Tiri mumwaka yekushanya kwaJehovha. Zvino kana wakuda kusangana nekushanya kwaMwari, zvinoda vanhu vanonyengetera, vanonamata, vanonzwa shoko rake, vanomutsvaga. Rimwe ramazuva shoko raMwari rinoti iro paiva nemurume anonzi Bhatimiasa, mwanakomana waTimeyo, rakanga riri bofu, rakanga riri rombe. Anoti anzwa nezvaJesu pamwaka wake, iye anoti, Nditakurei mundiendese panzira yaari kuenda Jeriko. Ndinoda kuti andibatsire. Regai nditi vana baba nanamai, kana Jehovha Mwari vashanya, haangoshanye bedzi, nedenga rinoshanya, nedenga rinoburuka. Kana denga raburuka, rinopa vane vakanga vasina uchenjeri, rinovapa uchenjeri. Pamazuva aHana, shoko raMwari rinoti iro, wakachema akatambudzwa nemuvengi wake Penina. Asi atambudzwa kudaro, haana kudzokera kumashure. Wakaramba akaisa tariro, wakaramba achitenda kuna Mwari, akati nerimwe ramazuva Jehovha uchandirangarira. Zvino pano regai ndita Jehovha mwaka waJehovha wakati wasvika pamazuva aHana akapiwa mwana anonzi iye Samuel. Regai nditaure kwauri kuti Mwari kana vashanya kwauri havakusiye wakadaro. Shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Bhuku yaRuka chapter number 4 pavhesi number 18 rinoti iro Jesu wakati azodzwa nomweya akafamba achiparidza ivhangeri shoko raMwari. Anoti iye vakaropafadzwa varombo nekuti vachanzwa ivhangeri, vachanzwa shoko raMwari. Nguva yekutambudzika, Mweya Mutsvene akazodza Jesu. Amuzodza Jesu ndokuti, Mweya waShe wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, ndiregedze vakatsikirirwa. Regai nditi kana mwaka waJehovha wakwana, denga raburuka rinozviratidza. Vakanga vasina kuchenjera vanopiwa uchenjeri, vakanga vasingaonekwe vanoonekwa, vakanga vakamanikidzwa vanosunungurwa, vanenge vachirwara vanoporeswa, vanenge vakamanikidzwa nemweya yakaipa vanosunungurwa. Panguva yekushanya kwaMwari, shoko raMwari rinoti iro Jehovha Mwari vakatuma shoko ravo rinova Jesu weNazareta, haridzokere kuna Mwari risina kuita zvavakaritumira. Bhuku yaIsaya inotaura kudaro, chapter number 55 pavhesi number 7 and verse number 8, yoti shoko raJehovha rakafanana nemvura, kana ichinge yanaya inosiya yapa upenyu. Regai nditi mwaka uno pamazuva akadai, uchinzwa ivhangeri, uchinzwa shoko raMwari, uri pauri ipapo, regai ndikuzivise kuti pamwaka wakadai uri munguva yaJehovha, uri mumwaka yaJehovha. Zvinoda kutenda, zvinoda kugamuchira izwi rake. Ukagamuchira izwi rake, wapinda munguva yaJehovha, nekuti shoko raMwari rinoti iro vakarurama vanorarama nekutenda. Hakuna anopinda musizeni yaMwari, munguva yaMwari, mumwaka waMwari kana pasina kutenda. Chinopinza vanhu mumwaka waJehovha, munopinza vanhu pamadhoo edenga, chinopinza vanhu pamasuo edenga, chinopinza vanhu kuti vaone nyasha dzaMwari, vaone sununguro yaMwari, inhau yekutenda izwi rake. Vese vakatenda izwi rake havana kunyadziswa, vese vakaisa tariro kushoko rake havana kunyadziswa. Shoko raMwari rinoti mubhuku yaGenesisa, shoko raMwari rinoti pamazuva iwayo paiva nerima, pakanga paine kupesana, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, mvura zhinji iripo, mweya waJehovha uchitenderera uri pamusoro pemvura. Asi Mwari vaakuda kugadzirisa dambudziko rakanga riripo, vanotaura shoko rekuti chiedza ngachivepo. Regai nditaure ndichiti mangwananani chiedza chaJehovha chatumwa kwauri, chatumwa kuvana vako, chatumwa kumhuri yako, chatumwa kubasa rako, kuti Mwari pane zvavakuda kuita. Kana Mwari vaona kutenda kwako, vanovhura madhoo, vanovhura magonhi ekuti nyasha dzavo dzitange kubata basa muupenyu hwako, dzitange kubata basa mumhuri yako. Shoko raMwari rinoti iro nerimwe ramazuva, bhuku yaRuka chapter number 7 vhesi number 16, shoko raMwari rinoti pakanga paine mwana akanga afa, aiva mwana weshirikadzi. Asi ari mwana weshirikadzi, wari mwanakomana mumwe chete, wakasvika paakafa, vanhu vakaungana, vanhu vakachema. Regai nditaure ndichiti kana ukachemera vanhu, vanhu havagone kumutsa zvakafa muupenyu hwako. Kana ukachemera vanhu, vanhu vanokupa tsitsi, asi tsitsi dzavanhu hadzigone kubatsira. Kangani pawakatsvaka rubatsiro kuvanhu ukatadza kuriwana? Vamwe vakakupa rubatsiro vanofamba vachitaura, tisu takamuyambudza. Asi pano ndauya neshoko rinoti Jehovha, kana Mwari vashanya, kana Mwari vakushanyira, havadzorere shoko ravo kwariri kwavari risina kuita sezvavakaritumira. Kana Mwari vashanya, havazvirumbidze chete pamusoro pezvavanenge vakuitira, asi kuna Mwari vanowana mufaro kana vakuitira zvakanaka, kana vakomborera mhuri yako, kana vasimudzira upenyu hwako. Shoko raMwari rinoti Jesu wakapfuura nepaimba iyi, vanhu, hama neshamwari dzepedyo vachienda kunoviga mwana. Regai nditaure izvozvi. Muupenyu hwako unogona kunzwa kuti pane vanhu vakabata bwanyanza vari kuenda kunoviga chingava chipo chako, vari kuenda kunoviga ringava basa rako, vari kuenda kunoviga zvingava zvose zveupenyu hwako. Asi vari munzira, shoko raMwari rinoti kumwaka waJehovha, Jehovha Mwari vakatumira mwanakomana wavo. Vamutumira kudaro, akasvika paakapfuura nepamwana akanga afa, akabata bwanyanza. Shoko raMwari rinoti iro vanhu vakamira, iye akati kumwana muka. Mwana amuka, shoko raMwari rinoti vaivapo vese vakasvika pavakashamisika. Ndichipedza mangwanani ano, regai nditi vanhu, kana washanyirwa naJehovha, Zvinoshamisa! Kushanya kwaMwari kunoita zvinoshamisa. Kushanya kwaJehovha kunoburutsa zvinoshamisa, nekuti kushanya kwaMwari kwakasiyana nekushanya kwavanhu vanokosha venyika ino. Kana Jehovha akushanyira, haakusiye wakadaro. Regai ndinamate mangwanani ano. Jehovha vakushanyire. Jehovha vakushanyire. Uri pakati pehusiku shanyirwa. Uri pakurwara shanyirwa. Uri panguva yakaoma shanyirwa sekushanyira kwavakaita vana vaIsraeri vari munyika yeIjipita vanzwa kuchema kwavo. Regai ndinamate. Baba vangu vari kudenga, tinonamatira vose vari kuchema. Tinonamatira vari kutambudzwa. Tiri kunamatira vose vakamanikidzwa nevavengi. Tinonamatira vose vari panguva dzakaoma, vari pakurwara, vari muzvipatara. Vose nezita raJesu tinovanamatira iko zvino kuti ngavaponeswe, ngavashanyirwe neshoko renyu, ngavashanyirwe nemweya wenyu mutsvene, ngavashanyirwe nedenga. Ngavashanyirwe nekuzodza kwaMwari, ngavashanyirwe neminana yedenga, ngavashanyirwe nenyasha dzenyu. Regai nditi mangwananano, Mwari ngaakomborerei, Mwari akomborere Zimbabwe. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen.